Andrews David Mwanaka. Mwanaka zvinoreva kuti munhu akanaka. Saka ndirombowana mukana kuri machibage ndichikura. Kwandinobva chaiko inini kunotonhora, kunonzi kunyanga, pamusoro pemakomo panotonhora. Tingangoti muZimbabwe nguva iyoyo vanhu vaive nevhu rakawanda vachena. Kugovewa kwevhu chino chachisina kushata, asi kungoti chino chisina kuitwa nenzira dzakanaka. Vanhu vanga vachida ivhu, vazhinji vacho vakaguma kusvika nanhasi havana ivhu racho. Ivhu racho rakazoguma rautorwa nevanhu vanosenza muhurumende, vakuru venyika ndovakazoguma vautora ivhu racho. Saka zvakangofanana, hapana mutsauko pakati paSmith naMugabe. Ndikangotiri kutanga ndaita temporary teaching, asi ndapedza ipapo ndakaita munyori. Ini ndaivawo mumwoya aingotiwo ndaingofarira kungonyi ndinyorewo chokwadi, asi chokwadi chichasafarirwa nehurumende. Zvinoreva kuti wavamuvengi wehurumende. Saka ndangosvika pokuti regai ndomboende zvangu Britain ndingoona kuti kana kwandinakidza ndogarako. Magloves enyu ayo. Pandakasvika munyika inoyi zvinhu zvainesa. Kunongoni basa rangu rekutanga ndaikandira manyuzipepa mudzimba dzevanhu ndichizoita parking attendant. Basa rinonesa chaizvo chaizvo nekuti unenge uri mhandu yevanhu vese. Vanhu vari kukuona unogona ukasvika pachinhano chekuti mumwe munhu abva ake kwaapuwa tiketi kana kuBirmingham akakuona uri kuLondon anogona kurova, anogona kusvipira mati. Ndazova munyika munomu ndakashamisa kuti mangu sina chibage chewhite. Ndikazama inini kuti ndirimwo chibage kana vamwe vanhu vachirazotengawo, pamwe vanga vazotengawo kwandiri. Yeah, this is a mature cove, yeah. Ndinovanhu vakawanda vanotenga chikafu, vamwe vacho vasitombori kuZimbabwe chete, asi vazhinji vedu ndokuZimbabwe, ndova vakatibatsira kuti tisvike panguva yatiinoyi. Chido chekuita chinhu chinobudirira, nekuti hakusingoti ndakangoti ndauda kurima ndobva ndangoti one day ndafunga kuti regai ndingorima.